Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages. Regai vatapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma ndiri murumewo akawanawo ende ndine vana vangu vatatu. Mukoma, isusu vabereki vedu vainge vasiri zvizvarwa zvemuno muZimbabwe, asi zvainge zviri zvizvarwa zvekuMalawi. Saka vabereki vedu vakazouya muno muZimbabwe kuma 1970s ikoko, ndokubva vazotsvakawo basa. Yaiva iri nyaya yekutsvakawo chekubata kuda kuraramisawo mhuri. Ivo baba vangu vainge vachishanda basa regarden boy kumayadhi. Saka mukufamba kwose kwatiri kuita nekudawo kwezvimwe zvinhu zvatiri kusangana nazvo, ivo baba vedu vachibva kuMalawi ikoko vainge vaine imwe n'anga yavo iyo yavainge vainayo. Saka vaiti pose pavainge vachidzokera kumusha kuMalawi ikoko, hanzi vaipota vachisimbisiwa nen'anga yavo nekuda kwekuti baba vedu munhu uya aifarira mutambo uya wetsiva. Saka vaipota vachinosimbiswa, as in vaipiwa mishonga iya yemangoromera. Zvekare vaizviitira kuti pabasa pavo ipapo pavainge vachishanda vange vachizotyiwa nevamwe vavaishanda navo, nekuti ivo baba kupinda kwavakaita pabasa ipapo vakatanga vachimboshanda kupurazi, but ivo mukutaura kwavo vasati vashaika baba vakangoti vakangoshandawo kumunda nevamwe kwemazuva mashoma, mushure mekunge murungu azovatarisa nekudawo kwemishonga yavo iyo yavainge vakapiwa. Murungu ndokubva azovatora kuti vange vachishanda kumba kwake sagarden boy. Mazuva ekutanga ivo baba vanoti vaishanda vari vaviri neumwe garden boy uyo airakidza kuti ainge ava nemakore achingoshandira murungu iyeye. Asi nekuda kwekuti ivo baba vangu vaiva nemushonga uya welaki wavaipota vachizora, ndo zvakazokonzeresa kuti murungu ange achizodzinga murume uyo ainge amushandira kwemakore nemakore. Baba vangu ndokubva vazosara ivo vava garden boy. Saka ivo baba vakazoti chakazokonzeresa kuti apo pavakazodzokera kuMalawi, ivo vachiti ndo kainge kari kekupedzisira kudzokera kuMalawi, because vainge vanetsana nedzimwe hama dzavo kuMalawi ikoko, vichirakidza kuti mushonga iwoyo welaki unenge wairakidza kuti wainge wapanduka, because baba vainge vachiti ivo pose pavaidzokera kumusha apaishaya munhu aisara achifa. Zvekare gonzo iro mukoma ravakataura ivo baba, kunyange zvavo vakatiudza nyaya yacho muchidimbu, nesuwo gonzo iroro tinopota tichimboriona, ende gonzo iri mukoma rinorakidza kuti ndo riri kukonzeresa maproblems acho ose iwawo. Mushonga uyo wavainge vakabatiswa welaki unorakidza kuti iwo wakabva wazopanduka ndokubva wazoita gonzo. Saka ivo baba zvavakatiudza ndezvekuti mushure mekunge vaenda kuMalawi kunoshanyira hama dzavo, then ndokubva vazotanga kunetsana nehama dzavo idzo dzainge dzichivabvunza kuti ko sei paunouya kuno pacho paunenge wava kuti uri kudzokera kubasa panobva pazosara pachifa munhu. Ivo baba ndokubva vazotukana nehama dzavo vakabva vazouya kuno kuZimbabwe for good. Kusvika vachizofa ivo baba havana kana kuzombogara vadzokera zvekare kuMalawi. Then zvakazoitika ndezvekuzoti ivo baba vakazoita like ivo ndo vainge vava mukuru wepapurazi ipapo, zviya zvekuti vanhu pavanenge vachipimirwa basa rekuti vanofanira kurishanda musi iwowo, baba vangu vanenge vakamira padhuze nemurungu uyo ainge ari muridzi wepurazi vachiudzawo vanhu zvavainge vachida kuti zvinge zvichiitwa musi iwowo. Dzimwe nguva murungu aingoudza baba vangu avariko ikoko kumba kwake kuti enda unoudza vashandi vangu kuti nhasi vanofanira kuti vange vachishanda mabasa akati neakati. Izvi ndo zvainge zvichingodiwa nababa vangu, asi ivo baba vakazongofa zvainge zvisina kana tsarukano. Mafiro akaita baba ndekudai so
ivo vakangobuda vachiti vainge vachienda kunonwa doro. Mushure mekunge vaenda kunonwa doro, musi iwowo vakatodzoka nekukasika. Asi chakazotinetsa ndechekuti takati takatarisa baba vachiri kufamba vachibva uko kwavainge vachinwira doro, baba vakabva vadonhera pasi zvekuti vakazotosvika pamba vachiita zviya zvekukambaira. But baba vakati vachida kunosvika pamba ipapo patainge tichigara, pane imwe nyoka yainge iri hombe hombe. Nyoka iyi yakangokaruka yapfuura nepamberi pavo zvekuti kunyangwe amai vakabva vatoridza mhere vachimhanya vachienda uko kwacho kwainge kuina baba vachikambaira. Nekuda kwekuti nemadarikiro acho ainge aita nyoka iyoyo, munhu wose akangofungidzira kuti ichatema baba. But nyoka iya zvayakaita mukoma ndezvekungoti yakabva yazvimonerera pagumbo rababa vangu, then ndokubva yazongosunungura ikabva yatopinda musango. Apa nyoka iyi mukoma yainge itori black mamba. Chiitiko chakaitika ichi mukoma chakashamisa ani nani zvake uyo ainge aripo pakomboni ipapo musi iwoyo, kuti ko sei kuti black mamba inozvimoneredza pagumbo pako then yobva yazongozvisunungura isina kana kumbogara yakuruma, yobva yapinda zvayo musango. Mushure mekunge nyoka iya yatiza, baba vakabva vazosimudzwa ndokubva vazopinzwa mumba. But baba vainge vava kusagona kutaura. Zvavainge vakaita ndezvekuti vainge vakangoruma mazino avo zvekuti kunyangwe vanhu pavaizama kuti vange vachivanwisa mvura, baba vainge vasingagoni kana kutaura. Baba vangu vakafa kamwe kamufiro kainge kachityisa, sezvo ivo baba vakafa vakaita zvekuruma mazino, vainge vakazviruma nerurimi rwavo zvekuti pavakazonofa mukoma, pavakazoshama muromo wavo, ivo baba vakangovigwa vakadaro. Vanhu vakabva vatoona kuti vainge vakazviruma rurimi zvekuti rurimi rwainge rwakatodambuka mukoma. Zvinhu zvacho zvainge zvichityisa. Ndo mafiro akaita baba vangu iwawo vachingopupuma furo. Vakasvika mukunovigwa baba vedu vachingopupuma furo kudaro. Ameno kuti furo racho rainge richibvepi. Isuwo tainge tiri varombo zvekuti baba havana kana kumbogara vaendeswa kumochari, vakangorara mumba sanhasi. Mangwana acho makuseni baba ndokubva vatoenda vakanovigwa. Saka mukoma takazongokurawo tichingogarawo pakomboni ipapo. Amai vedu vakazofawo ndokubva vazovigwawo papurazi ipapo. Isuwo mukoma takabva tazongopararira nenyika, umwe neumwe akabva aendawo akanovakirawo uko kwaainge achiona kuti ndo kwainge kwakamurerukira. Saka izvi mukoma zvakabva zvazokonzeresa kuti takabva taita mhuri iya yainge isiri very close, sezvo umwe neumwe ainge akaenda akanovakira kwake oga. Saka kumashure kwese uko mukoma, tisati tazosanganidzwa zvekare neFacebook, umwe neumwe ainge achingosangana nematambudziko ake ari ikoko kwake ega. Like sisi vangu mukoma vakaita dzimba dzakati wandei, but vakangosangana nedambudziko iroro rekuti vanopota vachingofirwa nevana. Iniwo mukoma ndingangoti zvinhu izvi kubvawo ndichikura, kunyangwe zvazvo tainge takazviudzwa nababa vedu, but nekukurawo ndainge ndichimboita ndichizvikanganwa. Inini ndakazoti ndazowana manje mukunofambawo, then ndakabva ndazoitawo mhanza yakanaka, ndokubva ndazowanawo basa pamba pemurungu. Ende mukoma ndo zvinoitika kwatiri isusu mumhuri medu mose. Hakuna kana akakwanisawo kuita breakthrough mulife. Tose tinongoramba tichingotenderera mumayadhi, zvisinei nekuti waenda kuJoni here kana kuti uri kushanda uri muno muZimbabwe. Mhanza yekuwana basa mukoma, unongowana basa mumayadhi uchishanda sagarden boy. Nanhasi uno mukoma ndichiri kungoshanda sagarden boy, kunyangwe zvangu ndava kushanda sagarden boy kuno kuJoni, but tingangoti ndo mabasa edu iwawo atinoita. Kunyangwe ipapo patakazoparadzana pavana vaamai vangu, umwe neumwe achienda kunorarama ari kwake oga, takazoti tazosangana mukoma kunobvunzana kudai kuti ko mukurarama uri kuraramiswa nei. Tose takabva tangoona kuti
tose tinongoita mabasa akangofanana. Kana vari sehanzvadzi dzangu vanongoitawo mabasa iwawo ekushanda mumakitchen, isuwo vakomana tinongoshandawo semagarden boy. Ende lake racho mukoma, tiri vanhu vekuti tinongoshandira varungu, but rinenge ringori laki repamuromo zvekuti murungu anenge achingokufarira, asi kana iri mari chaiyo hapana kana mari svino yaunenge uchimbopiwa. Zvino ndakazoti ndabva mukuwana ndikabva ndaona kuti situation yemuZimbabwe yainge yava kusatendera kuti ndirambe ndichingogara muZimbabwe, sezvo mhuri yangu ndainge ndichiona kuti yainge yati kurei. Ndokubva ndazotaurawo neumwewo wandainge ndakambowirirana naye, then akabva azonditumidzira mari kuti ndinge ndichiuya ikoko kwaainge achigara kuPretoria. Ndasvika kuya ndakangoti garei mukoma, mukunofamba ndokubva ndatoita mhanza. Ndakangosangana neumwe murungu uyo ainge achito exercise, ndokubva ataura neni akandibvunza kuti haudi here basa. Then ndikabva ndamuudza kuti basa ndainge ndichirida, ndo mapindiro acho andakaita basa. Nanhasi uno murungu iyeye ndiye wandichiri kushandira. Mukoma, pane chimwe chiitiko icho chakaitika kwandiri chandiri kuda kutaura nezvazvo. Mukoma, zvakazoitika ndezvekuzoti takati tava kugara pamba pemurungu uya mwedzi uchinopera. Mukoma, ndakamutswa nemukadzi wangu. Iye ainge amukawo achiti ainge achinzwa mudumbu, achiti ainge achida kuenda kutoilet. Paakabuda mukoma, haana kana kukwanisa kuona kuti pasaidi pemubhedha paiva nedutu remari. Then paakazodzoka achibva kutoilet, ndo paakabva azondirakidza kuti pasaidi pemubhedha paiva nemurwi wemari. Saka mari iya mukoma takabva tangoitorawo ndokubva tangoivigawo mune chimwewo chainge chakangoita kunge chikabhodhi icho chataipota tichirongedzera hembe dzedu dzekupfeka, because tainge tisingazivi kuti mari iyi yainge yabva kupi. Takambofunga kuti zvimwe kuda ainge ari matsotsi ainge apinda nemari iyoyo mumba, but tichinotarisa mahwindo takabva taona kuti mahwindo acho ainge asina kana kumboputsiwa kana kumborakidza kuti pane munhu ainge akambozama kumavhura. Then do mukoma rainge rakanyatsokukiyiwa. Zvino takashaya kuti toita sei nemari iyoyo, nekuti iye murungu ainge akanditi mukadzi wangu aisamubvumidza kuti asangogara chete asingashandi. Saka taitomuka tose makuseni tobva tatoenda kubasa, taiswera tichishanda tose, even though taizopiwa zvedu pay yemunhu 1. Mukoma, zvatakazoita ndezvekuti takabva tazoviga mari iya mumba. Saka takati taviga mari iya ndokubva tazoenda kubasa, tichiti kana dzava nguva dziya dzekuti tinenge tichidzoka kumba kuuya kuzonwa tea, because tainwa tea na9, tichiti ndipo pataizodzoka tichiona kuti mari iyi yainge iri mari, uye zvekare mari iyoyo yainge yabva kupi. Mukoma, takati tichisvika kubasa, kunyange zvedu takambozamawo kushinga kuti tinge tichishanda, but hana dzedu dzainge dzichingobika manhanga kuti kana mari iyi iri yemurungu. Asi murungu hapana kana chaakambogara atibvunza pa maererano nemari iyo yatainge tasangana nayo mumba medu. Zvino nguva dzakazoti dzasvika dzekuti tinge tichidzokera ku tea time. Mukoma, takati tichinopinda mumba, chekutanga chatakaita ndechekuti takabva tazoenda ndokubva tazonovhura chiwadrobe ichocho mukoma, but chakatishamisa ndechekuti takabva tatoona kuti mukabhodhi muya matainge tasiya muine mari mainge musisina mari, asi mainge muine makonzo maviri. Takangoti tichingonovhura chikabhodhi ichocho, makonzo aya mukoma akabva ajamba ndokubva atiza achitobuda mumba. Mukoma, nanhasi uno mari iyoyo hatitombozivi kuti mari iyoyo yainge yakabva kupi. Ende zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondirovesa nehana kuti zvimwe kuda chikwambo ichi pachakauya mukoma chikazvivanza chikaita mari, then isusu tikabva tazotora mari iya tikaihwandisa. Zvimwe kuda ndo kutogamuchira kwacho kwandakaita chikwambo ichocho. Zvino inini nemukadzi wangu takabva tazotanga kufamba mushure mekuti tainge tichiona kuti mari yacho yatainge tichishandira imari yekuti hapana kana zvataimbokwanisa kuita nayo. Mari iyoyo yaingoti kana ikapinda mumba mari yobva yangobuda mumba. Saka
mukadzi wangu ndiye akambotangawo achiendawo kumasowe akasiyana-siyana. Dzamarawo neniwo mukoma ndazotendeuka. Zvino mukoma, kwose kwatinofamba takambotanga tichifungidzira kuti zvimwe kuda inhau yekuti vaprofita awa vanhu vekuti vanenge vachigarawo munharaunda vachizivawo masituation edu. Kwose kwataienda maprofita ose mukoma aisambonyenyeredza, but aitoita get straight to the point. Vobva vati kumudzimai wangu, kana mukaramba muri papa madzimai, ndaona mafa, asi kufa kwamuchaita inhau yekuti nguva yacho yamakatarirwa naMwari inenge isati yakwana. Saka maprofita mazhinji ndinoona sekunge ivo vanenge vachitozama kuudza mudzimai wangu kuti kana akaramba agere neni anokwanisa kuzofira nyaya dzaasingazivi. Saka zvinhu izvi mukoma ndinoona kuti zvakabva zvazokonzeresa kuti kunyange rudo mukati meimba yemukati, rudo rwakabva rwazotongoita rushoma, because iye mudzimai wangu anongoti kana akaona sekunge tinenge tanyanya kutambura, kana kuti paya tikapinda mutauni patinozodzoka, kana tikasaziva kuti mari yacho yatinenge taenda nayo kutauni tinenge tambonyatsokuishandisei, anobva atanga kukomplaina zviya zvekurakidza kuti nezvangu chaizvo haatombodi, asi inhau iya yekungoti iye ava kungogarira vana. Saka mukoma, kuuyawo pano ndiri kutotsvakawo rubatsiro kubvawo kune vanhu vemweya, kana variko vanokwanisa kundibatsira. Asi mukunobatsirwa mukoma, ndiri kukumbirawo kuti nditange ndabatsirwa, then kana zvichizoita ndobva ndazobhadhara zvangu kana ndazobatsirwa. Matambudziko awa egonzo iri mukoma hakusi kuti ndini ndega ndiri kusangana nawo, asi vana vaamai vangu vose ivowo vanongokomplainawo vachingoti vari kungosangana nematambudziko iwawo. Please mukoma, ndiri kukumbirawo kuti mundisvitsirewo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe, zvimwe kuda ndinokwanisa kuwanawo anondibatsira. Zvakangoma hazvo veduwe, asi please ngatitaure navo mucomment section. Kana kuri kunzi unenge uinewo chimwe chiitiko chakamboitikawo kwauri, as in zvinhu zvekuti nanhasi uno kana ukagara pasi unozvibvunza kuti asi chandakamboona musi uya chainge chimbori chii, please don't hesitate, uyai kuinbox kwangu then mobva mandirondedzera nyaya yenyu. Munokwanisa kuita voice note zvisinei kuti rinenge rakareba sei. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.